Ini kutaura chokwadi andiri kuika imbwa. Andiri kuika mpini ndakarwa imbwa. Mukunzwa? Ini kutaura chokwadi zanuka. Watuita zvekare muri Zimbabwe pano paZesty News pano vachange tichimhanya news updates eshu zvakasiyana-siyana zvichange zvichiitika muno munyika yedu yeZimbabwe. So kana uri mutsva kusubscribe mahara otena on the notification bell so that patinodzoka nemamwe news updates uchange uchingozvionera. Vadikani pano tinataka kubatira nyaya dzinechipisa mumastreets esocial media kunyanyisa. Do basa redu seZesty News kukupakirirai nhau dzinchiitika muno munyika yedu yeZimbabwe. So kana uri mutsva subscribe otena on the notification bell. Muri Zimbabwe ndaenda kubatira nyaya yemurume yakucomplain about ZANU-PF akapwanya imba yake. So muri Zimbabwe munongoziva sekutaura kwedu hatina zvatinokwanisa kubvisa kana kuwedzera panyaya dzakadai so dzepolitics. Muri Zimbabwe tachikumbira kuti mungoona video ubva utidzwa mafungiro ako in the comment section below. Much love. Ini kutaura chokwadi andiri kuika imbwa. Andiri kuika mpini ndakarwa imbwa. Mukunzwa? Ini kutaura chokwadi zanuka yandirwadza kana wakuru wedu isusu ngowaende wokukuru wawo futi wachisvika kuna president. ZANU inondirwadza kana ichiita maitiro aitiri kuita. Zvese vanhu vacho musangano vasiri kutiona unoti tagara tiri pamusangano kuti pamberi neZANU pamberi but tozoona kuti pamberi neZANU hapana zvaikutishandira mudaro. Kuri kunzi nhasi masangano nemukuru wenyika mukoma magara nawo pasi muri vaviri mungada kuvaudza kuti mashoko ekuti chii? Ndinoudza kuti vanhu vamuri kutuma imimi imbavha. Upresident kuvhoterwa nevanhu kuti uve panzvimbo ibasa riya hausi umambo. Vana venyu vamunoshungurudza vanokupandukira. Musangano wakatirasisa ende isusu tichatori mayuthi acho, isusu tichatori mayuthi taitomira munomu mayuthi weti dai tichitoitawo chitonzima tatopa vamwe tatakupa mayuthi tatopiwa mastand edu ende pakatanga kusvika zvinhu tasingarare mumba tairara paBoomgate tichichengetedza musha but musha wacho wakazosvika pakuparara. Manje zvinhu zvakaoma vakomana vangu vaitodhirena hausiyo. Vanhu vakaomerwa boys kutodhirena siyo ipapa vakamutututa anodya mari ipapa. Hello Zimbabwe, makadini muri yeZimbabwe. Ndinonzi Owen Wekwamadondo, the chief air marshal, and right now ndiri kuya pamuri ndiri kuno kunzvimbo yeRuwa paarea inonzi yeCloverdale ine nyaya dzakaitika nezuva. Vazhinji vakaona zvichiitika matiyegasi achimwaiwa mudenga. Vanhu vasiri kunzwa chii chiri kuitika. Paine vagari vemunzvimbo yemuCloverdale vakabuditswa imomo. Takati vachinzi illegal settlers vanga vapinda panzvimbo isiriyo mashoko anga achitaurwa. So nhasi ndati ndisvike paground ndinyatsonzwa kuti chii chiri kuitika, zviri kumbonyatsofamba sei munharaunda inoyi yeCloverdale. Zvamukungoona kumatirwa kune zvinhu zvakasiyana mibhedha, mbatya, mastovhu, midziyo yakawanda iri panzvimbo yevanhu vari kuti havana ekuenda. Uye ndira kuti ndinzwewo kuti kubva kwavari kuti vanhu ava vakazvifambisa sei vange vari munomu uye kuti vazobudiswa chii chakanyatsotora nzvimbo. Ndina mabva vari panapa ndinge ndichitaura navo mabva makadini zvinhu. Ndinofara mungangozvizisa kuwani zvikari nyika makasununguka.